pamwe zvandiri kuda inini, my choice. Pamwe I'm a visual person, I'm a visually challenged person. Choice yangu yandiri kuda inini nekuti havasi kushandisa the braille that I might need kuti ndiise choice yangu. Anogona kundisira zvandisiri kuda. So that would be a stolen vote. My choice inenge yabiwa. But also tinoona kuti pane nyaya documentation. My registration documents, they are actually a challenge to access for most people with disabilities. You know, not my families, especially my hard to reach areas, and even my urban areas. Not my parents usually they do not commit themselves to register one on my disabilities. Unaona asina anosika 18 ana ma registration documents zvakuita kuti kunoregister kwacho kuvhota kana kuti azovhoterwawo hazvichabudi. So it's another hindrance iyoyo inotidzosera kumashure panyaya yeparticipation dzedu. Also tinoona nyaya yedistance kuenda kwatinonoregistira, pane nyaya ipopa kunenge kwakaita kuri fedha mozi yanyange kukaita 2 kilometers kuti unoricha ikoko. Umwe nemavarious forms emadisabilities atinawo, umwe anogona kunetseka kuti aite se anoricha nzvimbo idzodzo. Also nyaya yema-information gaps, pane vamwe vedu vanonetseka kuti access information. Ndofunga tozviziva kuti muma-surveys ari kunyanya kuitwa zvinooneka kuti there is a relationship between disability and poverty. Pamwe information yenyu muchaisa muzvivhitivhiti, muma-newspaper, muchaisa zvakare, munoshandisa ma-social media, ndizvo muchaona kuti information yamunofambisa through those fora haisvikiriwo munhu wari challenge. Saka they have got information gap pane zvese zvema-electoral processes. Also there is nyaya yestigma. Stigma inodzosera participation yavanhu vane ma-disabilities kumashure. Anogona kuda kumbomirawo sakansela muconstituency, but the perception of the community inogona kumudzosera mumashure. Iyewo ega pachezvake anogona kusatova neconfidence kuti wakoma inini, can I do it, can I be able to represent this constituency, and saka izvozvo bva zvamuita futi detail. Then there are actually certain instances ekuti participation of people with disabilities in the electoral processes inongoitwa as a gap filling position. Tiri kuwadawo pana handiti auya but pfungwa dzawo nei kuti dzitorwe and put into practice hapana. Handiti ngonzi angawauya vanongogarawo toti tinawo zvatodi zvinobva zvaita kuti participation yevamwe vachangozoti komana tine timu redu uri kuenda but riri kunorepresenta but chiri kuzonobuda uko hakuna chiri kubuda. Zvinobva zvaitawo detail participation yevamwe wavo. And so there is actually need for advocacy with a meaningful involvement of people with disabilities in the electoral processes, from the planning itself kusvika to representation. Then imwe challenge inyaya lack of support from the caregivers. Caregiver ukamuti shamwari I've got a wheelchair, ndiri kuda kuti ndisvikewo apa ndinoratidzawo kuti ndine zvandiri kuda kuita, ingava registration, kungava kuvhota. Anenge akuona uri mutoro, anenge akuona uri mutoro. Then also nyaya lack of confidence in the electoral system as well as the judicial system inoitawo hinder the participation of us as people with disabilities and others. Kuti ndanovhota but mauzonzwa kuti after mavotes maakuenda kumatare
takunonzwa Jagoni anzani advocate anzani Tabani mpofu Tabani moyo anditi taunzwa nyaya dzana Dexter Nduna wekuti anowina ne anditi sonzi kuti tizozvirivhesa. That actually zvinotitawo as well detail nenyaya ye-lack of awareness kutakuma zvakatikosherei as people with disabilities kuti tiparticipate awareness ku-constituency kwedu iri shoma inoda kutoitwa upscale, right? Andofunga ndo zvandiri kunyayotaura. Then the infrastructure zvese information zvinofanira kunge zviri inclusive so that we can actually participate well. Thank you so much.